Another Fat Family production. Hosting and Fire Girls. Tapinda. Tarangarira goreria na baba vemusha, tichironga zveupenyu kuti tivake musha. Vataironga zveupenyu kuti timise imba, tichironga zveupenyu kuti tivake musha. Vataironga zveupenyu kuti timise imba. Namo yationesa ndondo, namo yationesa ndondo, namo yationesa ndondo, namo yationesa ndondo. Zvirinani iwe uende Bhiriteni, zvirinani iwe unange Bhiriteni kumushando. Akasvika ndokuroora murungu, akasvika ndokuchata nemurungu. Kundisiya, iyi kundisiya, kundikangana, iyi kundisiya, kundikangana. Neganda dema ndingamira papi, nenhamo yandinayo ndingamira papi. Neganda dema ndingamira papi, nenhamo yandinayo ndingamira papi. Nenhamo yandinayo ndingamira papi. Ndaitiwo nerimwe gorewo ndichafambawo nemota, nerimwe gorewo ndichatenga imba muchirungu, nerimwe gorewo ndichafambawo nemota, nerimwe gorewo ndichatenga imba muchirungu. Maitiro ako murume andigura kunorira, maitiro ako baba mwana andipedza simba. Moyo wangu ine chigumbu murume, moyo wangu ine chigumbu baba mwana, moyo wangu ine chigumbu murume. Tarangarira goreria na baba vemusha, tichironga zveupenyu kuti tivake musha. Vataironga zveupenyu kuti timise imba, tichironga zveupenyu kuti tivake musha. Vataironga zveupenyu kuti timise imba. Namo yationesa ndondo, namo yationesa ndondo, namo yationesa ndondo, namo yationesa ndondo. Kuyarutsa vana 10 ndiri ndega, kuyarutsa vana 10 ndiri ndega, kuyarutsa vana 10 ndiri ndega, kuyarutsa vana 10 ndiri ndega. Kwaingova kurarama nekukwarakwata, kununga zvikwekwedu nameno iyawo ndende. Kwaingova kurarama nekukwarakwata, kununga zvikwekwedu nameno iyawo ndende. Pakazoti pashure pemakore 30 vana vangu vayaruka, ndava kuvhairawo. Pakazoti pashure pemakore 30 vana vangu vayaruka, ndava kudadawo. Pakazoti pashure pemakore 30 vana vangu vayaruka, ndokunanga kudhorobha. Pakazoti pashure pemakore 30 vana vangu vayaruka, ndokubatawo serura. Pakazoti pashure pemakore 30 vana vangu vayaruka, ndokurara muhotera. Pakazoti pashure pemakore 30 vana vangu vayaruka, kuchafo kwendinaishi. Pakazoti pashure pemakore 30 vana vangu vayaruka, ndokukwira chikepe. Pakazoti pashure pemakore 30 vana vangu vayaruka, ndokunanga kuIndia. Pakazoti pashure pemakore 30 vana vangu vayaruka, ndokukwirawo ndege. Pakazoti pashure pemakore 30 vana vangu vayaruka,
ndanga Britain. Vakazoti pashure pemakore makumi matatu vana vangu vayaruka ndokurana business. Vakazoti pashure pemakore makumi matatu vana vangu vayaruka ndave miliyone. Vakazoti pashure pemakore makumi matatu vana vangu vayaruka ndave biliyone. Aya mabasa aMwari kubata kwayave, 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 aya mabasa aMwari kubata kwayave.